iwe dhaiwe ndiro dzangu pandakabva nadzo kumushango dzasina kudai ndiwe unodzidonhesa uchirovera iwe paunonge uchisuka ndiro pazvapo. Saka unorovera ndiani unosuka pano sekuru wako havapo saka uri kusuka ndiro uchirovera kudai ndiani mavanga ose kudai ndiwe unoita sei? Iwe unosara kuti vanhu vose vari kumushango vakadirira ndiro idzi dzakasimba zisingabaiti kune murume unouya nadzo uchidirisa masaga nemasaga achibva ukoko anenge ane mabagwe nzungu zvese takadirewo ndiwowo tikuwadzira ndiro dzangu kuno. Saka unoti izvozvi ndiro dzowa nepindiro dzeru na kunongori nehofu kunoryira sadza mukati mendiro yehofu izvo wangu achidya nzungu dzangu nzungu dzedovi dzangu achidya kaba unoziva here iwe chisimuka unomutorera nzungu dzangu izvozvi dzedovi timenye musundu anditi wakanga wakokotekera simuka unoekera upise mazino ako aya nandi izvo zvokukasira ikoko iyo zvida kupima uchiba nzungu dzangu ipapa tadzitora ndodzivigira kwandovato handi munguita basa rekungotsarida uchingotsarida wapiwa nani nzungu idzodzo wakumbira wanga wakumbira here pawatora nzungu idzodzo unongotora haukumbiri wakaita sei iwe ufana kutomenywa dzasi nzungu idzodzo dzipeke wachiko hemai vanogaisa nzungu vaya kuwadzibisire muchisaga chesemende dzanga dziri usuniwe dzima mazino ako aya ari kuita ruzhai zvipai iwe hauna kuti musi wemiromo yenyu haina zvayamene zvayakaita zvakashata kai zvekuzora pamuromo ndakura zvekudaro kuti handifani kuzora zvinhu pamuromo saka ndofana kudira ndozora ndo vakadii saka inini handisi slay unoniona ndisiri slay queen zvokanditarisa ndiri pano zvandakaita zvandisi slay queen iwe uchaita usuniwe saka slay chii chaunoti slay ipapo saka nanteni koekera chii chaukaisa pamuhuro ichocho chonolomba uchipfeka zvinhu zvako chikovhidi muhuro kuti zvaita sei benzi koekera mazona uri koemaekera vanoita zvemaekera zvokudzidzisa vanhu maiki indangovhunga kuti varipo here hana kuti unoenda here ndakuti unoenda here wakakoniwa kuverenga musuno kutokuvhunza kuti varipo here mai vachoni varipo vanda mari mai kacho rungani rumwe here kana tuviri uchidzidza masabhujekisi mangani tsenga kwazvo unotsenga uchidza muromo kuti zvaita sei tsenga ukavhara muromo kudai kuti kutsenga uchiridza muromo unoita zvekuridza muromo kuti vanhu manext door ose asvigwa kuti uda kudya nzungu pano upinda mhepo saka uchekera saka wandikakupadhura kundunde kunodzidziswa namaiwo but haiko zvina kukunoekera kavo kubvunzi kuti vanhu vaende ikoko saka unenge uchita sei ini ndinokudzisa maekenyu zvokasiya pakuti chii ndinokoniwa kubudisa maeke ndichibudisa dhora kutambisa dhora rokunopa ticha vari kokoko izvozvo muchisvikeko munongosvika mogara mongonzi garai apapa mongonzi chiverengai ivhura hapana zvamunomboitwa koko kana kutotamba musi uya handina kuti nanotarisa koko ndikaona vanhu vana vachingotamba kumaraini kwese koko hakuna zvamunenge muchimboita ikoko iko zvino vanhu vakavharirwa nogoindepi hakuna kwanoenda ini ungovafunga ndipa mari yebhasi iwe uri kuti menya nzungu isama ikati kumenya nzungu uchidya iwe chii ndati chiine nyaya yefoni yako kuti iwe unosendiwa mameseji zera rako iroro sichafoni pasi menya nzungu ndiani zvakaoma zvokwadi tofunga kutoti maiyo ndikaenda kunotara navo ndikahwa kuti vanokwanisa kumbokudzidzisa nekuti iwe hautohwisisi musoro wako hauhwisisi nakufonera iwewe uochitamba gemu sebenzi
asi hatidi kuri anhema mwana waupa next paekera unoti ukakambedziswala medhemba ko unogona singamboiti iwe handisi kuti musoro wako sei uri dofu kana ndakakuti chii kana munhu achana vanhu vakuru nenyaya yemafoni ndakakuti chii iwe handida kuti mafoni ekera handida kurambidza kuti unofanira kuteerera vanhu vakuru vachitaura newe uchitarira munhu akati mukuru achitaura newe menya nzungu musoro rwadza wakwatanga kukwadza kubva nguvai bva zuro iwe wanga makuseni pawangaeka wanga asingatambi hwisho murodhumu uyatikwe simuka ndiunga musoro wacho simuka soda pero temperature ipi dai tone kuseri watanga kuwekera toni nguva ipa papo wakwadza nguva yemusoro iwoyo musoro usingapi temperature yako ingori normal temperature iri normal iyi dzoka tone futi dzoka tone aiwa ini wangu zvakangofanana temperature yako neyangu yakafanana wani saka wako unogozogwadza wangu usingagwadzi nekuda kwei indanotorekera mufukiri tora zumbani ufukiri nevikisi zvese kana neekera ikoko uya mapirisi ndinokutsvagira mapeni iti zvose tosanganisa zhanda mukati momo zumbani umufukire handati musoro kunogwadza vanhu vose pamaindaneti vari kuti hazve zumbani saka ondonogona kutora zvezumbani kuti waita sei kuitira bhurukweyo zora rakuiro noita zvokudzikisa rekera bhurukwa tora zumbani umufukire kabva tondonhuhwirira zvakanaka singamboiti zumbani iroro zvakaoma zvikwadi muntu wesimbe yakati tende utangotanzi handika kuna maeke wapedza kudereko zvinotanzi musoro unogwadza temperature yako mpandesa ruoko nerwangu zvakangofanana saka iwe unogogwa musoro sei ndisingahwi musoro ini mai vako kana ukatorwara ndozvirwa kuti iwe musoro wako unogwadza saka sei ndisingazvirwi iwe wako ndo unogwadza temperature yako ingori 0 temperature chaiyo yakangonaka seyangu saka unoti chii ndiro ndakakungana maekera zuva haiwa ndipe ndokuya neforya munomba ndiro ndokutengeserwa namaekera zuro kwanzi unofanira vakati kutiko watopora musoro wako wapora sei ndipe chikafu hauporisi musoro kunogopora sei inda kuti chiri pazumbani tora chikapu ndikuisire tora chikapu izumbani nditi handihwi musoro iwe ndiwatinogwa musoro saka unotofukira zvinoshandisiwa sei kumaekera pavakandipa zumbani racho nandatichahwisi kuti romwiwa ruitwa zvokuita sei torichanyachanya here hanchakukwadza mwana wevanhu naimi ndoriita zvokuita sei uye nechipunu tichagoziva here kuti zoitwa sei zumbani racho zvoitwa sei kautorikwatisa kuisa mvura ndoriita zvokuita sei nemvura uye nemvura futi nechigubu chemvura uya nechero ndiro tingoisa mvura ofukira ndo zvaunofanira kuita ipapo kana kutorimwa unofanira kurimwa ngirikiniri kasira mhani we nemwe nechikapu chawawana ikoko nemwe nendiro tiise mvura zvinenge zvatoita izvo tiraneikera nechii nemvura darinofanira kuchangwa watonohwa musoro urochanyachanya harinonhuhwirira zinamboiti handi munhu wese ari kumwanza zumbani here uya nemvura tidire mvura kuda unomwa ndorasa kuti norimwa ini rikachonyachona kudai muti wose unobuda ndofunga nomwa nosaka zvinoshandiswa sei vanhu vose vari kungoshandisa nyika yose iri ngoti zumbani ndakakanganga kubvunza twanoti kuti saka vanofanirwa sei saka ndorita sei manje usara wapora nekuti nandisi kuti zimba ndinoshandiswa sei unondidhauta iro rinouya zvaro rinombozama rosimudza wambode imbori kwazvo
tasevhikisi zviro zvinopedza musoro katudiro gari bobvunza maikira kuti roshandiswa sei handinatsi kuziva kuti roshandiswa sei.